Wait, chure chikukuonza ika maswali. Chure chipo. Aiwa tino unombondoro chwakabuda shaya kudai sewo. Chure ndo chikukuwanza wewe. Chure chipo chandikuita. Nezvo vakadzikangwa kuvai. Wakadzoka kuma 1 AM. Mbona zoti ausikura tino. Sha magap overtime tikudawo extra salary. Extra salary manotsikana 1 AM every day na 1 AM. Ndakarorerwa kugara pamba pako ere nini. Andakarorwa nechida mumo wangu iwo unoenda unononoka kudzoka chicha kana. Basa sha iwe nawe todyana naye ndakangogara panapa. Chiko nawe ndipefuna nawe. Kwena gogo ekubulawa I love you. This is already gogo. Ndaneta ni magames ako chini. Ndaneta ni magames ako. Iwe ndakasiya basa. Kuti ndienditi housewife. Kweweda kushanda ndichisha pamba panozosara unani. Aiwa tino let's be serious. Ora tasi issue yekushanda iyi. Tikutaura nyaya kundihurira. Ukundihurira pana. Inini ndaneta naro. Ukaramba uchideti ndakufonera tete intino. Ndakufonera tete ndaneta naro. Ndambokuudza kuti ndisendi vati. Ubati tino ndishwa. Chimotsi ndinozorora time ndikuenda kubasa pana kuti ndinotaura zvozvo. Tete ndikuvafonera. Tete vakuuya nhasi.